pagwiro ndineuya nekategenya chirefu nekuti ndaona hamuna ndefu urakanganwe yeromai nekuti ndivanokandira mazai munoda chiite zvara pana lolote zvara tinoda monde mukwashi akuzadzadanga usachi munoda chiite zvara pana lolote zvara tinoda monde mukwashi akuzadzadanga usachi ndingauze ndirusambo vanyusa harisipo ndimukwambo mungada here masungiro zvirimo here mukumbiro panoda mari yendiro yakawanda imwe toita mupiro garai matora kapiro totora pasi toita ngatusiro Zibhuru pasimplex aniti. Aiwa tinaro Zibhuru rachona. What do you think ne music ya Zibhuru aniti? Chiri kubikwa, chiri mupoto aniti. Achaibva si motori nelake yekutoti chi matonzwa mbichana. I like it. So what do you think ne song ya Chibhuru? What do you think? Zibhuru. Comment section. Zibhuru. What is Zibhuru? No,